kunokwata kupopota kunini sagai shanda na ya kupopota manchatu atizoitira ni kupopota yabangu batia anora mboka ana asperera mazona usika panapa akararira pungo swerere nhasi swerere futi saka anoda kumbozorora mbichana otanga wosunga mtatu idzinza rekwani mashija mashija munobuda kupi vana mashija meri Mary uri kutaurwa Mary asi Mary uri ndi muchembere mukuru mukati nemusha what if Ambuya, I'm going to put this in the same I'm sorry, Baba. Musa deputy, we take a woman, Kakapusa. Can I much honor not am no one is the most? Imimim Katuruda, and you can find your wife and Nungari Pungangari. Imimim would have varied zero to a set of the munode kuvharidzire utotsi wamagara muto dzaubatsira akunda ya kuti agare zvakanaka futi eh ndiye nasho tamene ndiye ushota izo murumu ita benzi is a murumu ita benzi chira iraika Ash, oh no, my what is it? How you get the animal who is young, daddy? I'm sorry. America. Japan. Simukatoni mwana komano atakaira apo asunga mutatu. Ragara pasi dzinza. Ende toni. Pemera toni. Aiwa kwete. Aiwa kwete. Aiwa kwete. Aiwa kwete. Iwe. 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 Simuka tone titakaira wakomana nagara pasi murutende wakomana ngatipambe nekupembera tifure matare tokurukura hey muri yako yakagara mukati mematare ka yaunzwa hayo kudare iri kupopota zvisingaiti kuti matunza kudare tuwana tudikidiki matunza kudare zvinozva matunza kudare tida kuona bhechu bhechu tikadzokera kudare ikokoko mushandi bhadhara namwari diko mungopfuura undi bhadhara makajaidzwa newari kumakuwa
wakajaidzwa nevari kumakuwa zvikitsi zvinorira mumusha menyu zvinorira umwe muririro hinyi redio apeno teka oi babambo zvikitsi zvirurira umwe muririro kumusha kwenyu hinyi kuti zvikitsi zvibonga handiso zvinzwisa zviri kutima kuno ndiri kunyepa ndiri kunyepa ndiri kunyepa kana mukasadaira anyanani ane nhamo ndimi chanetsa mukati memusha wenyu mune matare arimo ari kofukidzwa ngeshinamato asi makagara henyu panapa dzimba dzenyu dzakaita mupanda dzaita mupanda imba iyi haidi kuti iizive zvirumu iyi haidi kuti iziwe iyi asi panhamo nekuiga munhu tinonyeperwa kunge tiri pamwe tinopedza kupfutsira munhu umwe naumwe ari utamba yake wana madzibaba newaprofita ibvibvi sikireti puraivheti asi nyaya yavari kurasirirana mumusha menyu mune pfukwa irimo yawanoziva yaifanira kunge iri inoripwa ichigadziriswa ndiri kunzi tendai ndiri kunzi tendaiwo mwanawanayo waridzi asi wanayo waridzi wakupera kurohwa nemakumbo mukati memusha asi mune machembere arimo ari kunzi haana kufa zvakanaka mukati memusha o asi anga ari madunga rudzi emusha uyu maita nhau dzimwe dzanetsa dzine vana vafa nenzira isiriyoba mukati memusha asi vanhu ava kuti vagadzirise nyaya idzi vari kuramba rudzi rwenyu rwaitirwa chikaranga charwo nechiwanhu chacho mweya mutsvene nemuzvokwadi asi vakadzokera wosiya matare aya wosiya zvinhu izvi mukati memusha wasiya kudaro nhasi uno mhepo yasimuka yakubvuvhuta yakupetura misha yese wanhu watizira kupostori wanhu watizira kumachechi wachiti kuda wanga wane gwara asi gwara hapana ba kungopedza tii wachimwa kumachechi chabuda hapana zvadzungaira zvichiteera vanasikana usiku nemasikati vamwe vanorarwa vamwe vanovhiringwa vamwe vari kudzoswa kuvarume nokuda kwenhau idzi asi vari kuramba vanonzi vanakomana mukati memusha havatongi musha wanoitwa piticot gavhumendi hakuna unosimudza musoro utonge musha zvazviri mazwa ichokwadi ezvinezvi kune danho rakabva kutorwa manji manji zvanzi toite runyaradzo mukati memusha asi misodzi mumatama iri kuwerera iyi kuchema uku kumba kwenyu machema kudaro asi chabuda chaicho mhuri yakamboti ngatifambe asi hapana kufamba kwakaitwa bange kuti kune vanoramba asi mumusha menyu mune tu machemberekadzi ane nharo akasindimara mabhuru ichokwadi awamira asi nhasi unoinyamudzurura ndiri kutaura twese twakapeta miswa hatuvatangiba tunotya ende muri vapfana hapana zviripo pfekai mapeticot bambo Johnny uripi naime wabambo naime wabambo iwe uruzwa muri wabambo ere kanditowa nambai ndii wana baba mapiticot imbosiyai ngatimboite zvana baba mune nyaya iri kutaurwa mukati memusha wenyu asi chekutanga pane pari kuita bopoto pakati pa pemutemo wedzinza renyu nemi muri ndinzwisisa dzinza renyu riri kunzi haribvumirwi kubata kana kukoromora zvinhu zvakaipa richisa mumusha iyi ndo mhiko yerudzi rwenyu tinowirirana here asi chiri kundinetsa ndiri kutekaira nemaoko enyu kudaiso
muri kubata tunhu turi kufamba famba mukati memaoko enyu twakudzokera twakuenda kono batana nevana vasina mhosva asi madaro nawidzi muri kuramba kubuda pachena pamusoro pekugadzirisa musha kuti umire zvakanaka nhasiunouyu matare nematambudziko zvakutarisana nevana zvatarisana nevana kudai pamwe dzashirikadzi vamwe dzanherera zvakunodenha nevafi vakudzoka kumuka zvitoitoi mukati memusha asi ndiri kunzi nditaure nemi nemwoyo unoda varume varume nhau yandiroda kutaura nemi ndeinoti mumaoko enyu muri kunanaira miti iri kubvira mananaira miti iri kubvira muri kumuka miti iri kuteera vana iri kuti pari kubatwa mari pese inoisa ruoko ichibvutanhasi uyu kana zvadaro zvotekaira futi kuwanasikana zvatekaira kuwanasikana kudai zvinotora mapendi nemabhurugwa evanhukadzi mukati memusha pamwe nokunorarwa kudai vamwe vanochinjiswa nguva dzavo dzekuenda kumwedzi nhasi apa chenji nhasi apa chenji nhasi apa chenji hondo iyi irimo varume mumusha menyu asi yasima midzi kudaro varume ndiri kunziudza dzinza iri kuti fight yapo yapakati pana sekuru wenyu nenhau dzamakabata nemaoko enyu munganetsa dare pano kuti ndiani ndiani asi varume handisi kuona makachena pakudzimba dzenyu maibata muri kuti muri kuda raramo nerugare rwakanaka pamwe nekuvhika matare erufu amaida kuvhika varume makabata ngwewewe nungu ndiyo makadhonza kupinda mukati memusha kana ndichiti nhungu inenge ine magupa indatsavava neminzwa inobaya chipfu chacho ipoizeni inorapa mishonga wenyoka zvino ini nyamudzurura ndokuudzai ndadzibatanidza mhuri yangu nekuti pano hamuna kutobatana varume kana zvandiri kutaura izvi hakusi kuzotekairwa kumba kwenyu ndaona kune vari kunze kwenyika uko vari kupusha kuti fambai fambai asi wana wakudzungaira vari kunze kwenyika ikoko vari kurwara nekutemwa nemusoro zvisingaperi imi mukati vari kunze kwenyika asi vari kuisa ruoko rwokuti chenesai musha muri ikoko kuzimbabwe asi imimi muri kuimba mukristu usanete muri vatsvene papi nhaye wanangu zvino jesu wacho anogara here mumisha menyu wazukuru imi musingatsikirani mwari wacho rudo kwanzi kana usingatongodi hama yako handitongogari pamusha wako saka muri upfekerei mayunifomu muchienda uchechi musiri utsikirana da zvino ndinodawo mubvunzo wana baba misha wenyu zvaune zvi izvi zviri kutekaira mumusha wenyu izvi zvandingakutekairira ini ndiri kure zviri kunanaira mumusha wenyu zviri kunanaira mumusha wenyu anonzi mamoving asset we mombe zvakakwekweta zvadhakwa kumadanga yezvokuwano herere kumakuwa kwane munda eho tadzokera nhasi zviri kundonanaira zvino izvo muri kuimba hereruya hemeni muri kukunda here wakomana kana muri kukunda itai kuti tiri kukunda dairai wababu dairai kanina iwe nyamhanza iwe murume murefuiwe muri kukunda here shamwari nhasi uno zvakuteera newana paunonyora kudai sounobata dimabho wane madhigiri ari mumaodhiropu wane macertificate ari mumaodhiropu basa ngeyekuti vaweti nemakonzo nemapete gume fomu 4 yemahara fomu 6 yemahara ndizvo zviri kumba kwenyu kunyepera vana nekunyeperana kuti kandinetsa pisoda maiendai pisoda munhu hamanikidzwiba kuita zvaisingadiba ndizvo zvatotaurwa zvataurwa nhasi zvandikutaurira izvi munhu hamanikidzwiba kuita zvaisingadiba kana zvanetsa mhaiyo munoenda kukochi munoenda kumapurisa ndozvirindandisiripo ndiri kunyepa here aiwa dairai vana baba wacho ndiri kunyepa here unzwa ye
amunopindura mubvunzo wangu ndichiita zviro zvindiani ndati kune nhau yekuti wana mhaiyo musamanikidzweba kana mamanikidzwa munotaura munoenda kumapurisa munhu ane kodzero dzake musandimanikidzeba wamwe wakati ini handisi ndiri mwana wevanhuini ndine kumba kwadini musatongondimanikidze munyaya dzenyi orit ndiri kubvunza zvakanaka kuti nhau dzakafananaimpamsori muri munyaya iyi here komuredhasi munyayaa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 a
Aiwa ba. Saka urudi ndiruta ora ndirunye pa. Ah, ndizo ndimunye pa ndirutsura musikana kuti. Utsura ndiruta ora zvandaswa. Mimi mupambire dare zvakanaka. All right, mira ndikutaurire. Ukaona wana wangu dai so wa boira waneta. Icho kwadi. Chandirutaura icho kwadi. Kuzwara na nhasi. Terera. Matsotsi. Samari, aruma mina mtsime akanzari ruya adairiba. Asi asvika ada kumwambura mtsime akaona mune dhodhi anorwadziwa. Icho kwadi. Wazwa here? Zvataurika wazwa zavi. Asi wewe une ushamwa. Wasungisa kuya kwa mambo sana sista. Iwe une ushamwa line vanhu ava. Zvizwa. Pamwe unenge wauya uri jaindire hawa. Sori henyu ndine hurombo katatu. Ndida kuzama kubatsira rudzi uru ndichiti teerera unzwe. Ndida kuabatsira nenzira inoti chiwanu. Chinofamba ngechiwanu handizoba. Kodi chirungu handizoba. Tingaseke uyu akapfuga mari endiya rurwara nhasi. Asi ngatizivei kuti pazvinobva pane iyeye zvinoenda pane uyu. Zvikabva pane uyu zvichaenda pane uyu. Zvikabva pane uyu zvichaenda pane uyu. Handizoba. Musha uyu wandiri kutaurira matare sahwira. Hauna kubatanaba. Kusabatana kwaoka haisiri nyaya yekuti awadanani. Inyaya yeutsotsi. Utsotsi huri hwekurasirirana mudzimba dzavo. Asi muridzi werudzi wedzinza haasi kudaba tsvina iyi. Ndanzi chiwabatanidza nekuti ukawapanda kuti iwe netwako iwe netwako iwe netwako. Hapana chinogadziriswa boko nekuti anonzi ndakachena anotaura kuti handiuyiba ikoko nekuti ndakadini? Ndakachena. Saka sekuru wemusha anditi batanidza vana uvape mhaka nekuti wani wavo akatsika munhu wese wakasvipa. Wani wavo akabaya munhu wese wakasvipa. Wazwa. Saka wape mhaka dzavo pamwe chete uvabatanidze nekuti ari kuti ndida kutonga musha wangu uyu kuti umire zvakanaka. Asi hamutongobatani ngendaa mune mipanda mihombe yagara irimo. Ngekuti umwe ari kuunza wenguo tsvuku secret. Umwe ari kuunza madzibaba stebinejia secret. Umwe ari kuenda kwapomwa zvawe Africa secret. Umwe ari kuenda Roma secret. Asi sekuru iwani. Saka iwe ndiri kubvunzawo nhai mwanangu. Musha rudzi unana baba 10. Unonzi misha kaindi nyiwe wapfugama. Kansora yese ko. Nini ndichikura. Baba wangu akafa ndiri grade 6. Ndikachegetwa nababa. Asi baba havana hanzvadzi dzavo 2 dziri apa ka. Havawirirani seko. Musha hauna kana peace. Vazukuru vadiki avo dzimongoonekwa uchitaura mashoko kuna baba wedu. Havana peace sekuru. Inini ndozvinondirwadza. Mauya kudefenda baba. Ndinchifunga kuti musha wandakakuriraka. Musha usina peace sekuru. Kuti hanzvadzi nehanzvadzi hazviwirirana hazvifambiri mumba. Handisi kudefenda memory zvinondirwadza. Chimbomira munhu ataura. Hanzvadzi nehanzvadzi sekuru vakayamwa pazamu 1. Havawirirani tete vana tete ava. Na baba wedu asara havana kana peace hatina kana peace sekuru tinotonyara kuyawo dzimba dzikumba kwedu isusu vana tete ngavawirirane nehanzvadzi yavo ngavagadzirisane mhani we want peace in the family All right chimbomira mwanangu zvinosemaone rako iveve
Vano wandirana seguru vano. Gutu. Tamutetema. Akatete vanatete vari tune hanzvadzi yavo ka. Vano wandirana seguru. Ngavabudisane pa ngavaite chinhu 1, ngavabudisa mangwana. Gutu. Pakunongedzana kwao manje. Kuti baba utoriwo nguva yekuti woraiti wanangu. Abono obva raita because ndo gotwe ava. Anatete vari vanotonga vaseguru. Handiti ndinoda kutaura. Ndida kukupindura nhai mwanangu. Unoziva kuti ane mimba neasina mimba anorwadziwa ngeupi? Ayo nyarara kuti zii. Ndasoda kukomendwa. Anorwadziwa. Zvino izvo uri wekumba kwachowo mwanangu. Chimbonyarara zvemutaure newe zvakanaka. Dzikama. Kunonzi kurwara. Naiwe. Ione ngozi. Pana nokawana ropinda pakirawo pano panditi. Kana mune nharo mopenda kusaiti. Tofamba rofamba. Toenda kuti kuzeni. Ndinyarara ndakupindura uyo kuti anzwisise tiwane batsiridzo. Inzwa mwanangu. Uri kuona kuti ane mimba unorwadziwa. Iri dzinza iri. Nhau dzevanhu ava dzina kutanga nhasi ba. Kurunza. Kune mitoro yakatakura vanhu ava iri sikireti. Inofanira kukumurwa antorunzwa terera unzwa inofanira kukumurwa asi painoda kuti ikumurwe pane hutsotsi hunotambwa pamusha vanhu vanohwanda nechikristu woita kunge watsvene iwo utsvene pasina ba antorunzwa iwewe wakarorwa unofanira kurara uchirota mudiwa wako kana ukangotondedzera so unofanira kurota murume wako wakachata naye handizvoga zvino kana urota urara nehanzvadzi tinoti ndiro rudo matambudziko iyaya ari mumusha mupi menyu handiurunzwisisa saka nyaya iri kudikana kuchenesa wabambo wako avo wakakuchengeta hazvirevi kuti munhu anokanganisa agonochengeta munhu anotochengeta munhu ende chimwe chinhu chandinoda kuti ndikutaurire futi chinonzi kukanganisa unozoziva kuti ndakanganisa ka wabondera madhiraivha ese unonzwa kuti mwazokudubuka anozototondera kuti asi kuti nditaure chokwadi kuti ndandirumhanyisa zvichaita ati dedede handizvoba asi nyaya inenge iripo ukaona musha uri kuramba uri kuswinya so une chinenge chiri kukana uda kubuda pachena kunge hoa saka wanzwa ndati chimira ndikuudze kuti musha uyu wakasvipa une matsotsi asi ndanzichitaura nevarume ava vari papi vari apa ndiwaudzere kuti wakabada makasvipa ndiri kuzviziva kuti mune zvigaro zvikuru kwazvo kumachechi asi ndichamboisa bhachi reuvhangeri pasaidi tikangatarisa pasaidi ka tombokweshana pachiwanhu handiti ka zvakesari kuna ani wozodzoka kuchechi wawa wana wamwari nekuti hondo iyoyo mwanangu ndatoneta nayo vapostori vane mabasa vanenge vakabata twawakabata uku watibva wanzi unozodzosa nemumarawi bva warasa wakuenda kuchechi isusu takapanana tichiwirirana kuti kana usingachadiba unodzotsera kwandiri iwo wakaopisa kuchechi wakapiwa kuchechi here murume wako iwe kana asingachakudiba anokudzotsera kupi ko akabva akuiga kumba kwako ikoko hazviitika ndo matambudziko vanaurume wapi patinova patino twedu awaka wanobvuma ava wanoda marake emabasa vazvafamba zveshuwashuwa bva waita mari zveshuwashuwa bva atonga kambani hepano iyo azofunga kutendeuka bva atora bva maenda kopisa ndizvo takawirira naye here kuti kana usingachadiba mwana wangu unopisa mbuya mashizha vanga vaine mishonga sekuru zvimabhasiketi mira mira vakazviyeredza vawirirana nehanzvadzi dzavo idzi sekuru vavataure tikudise zvese oraiti good chimbomirai zvameri zvakaraswa zvakazobatwa mira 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 nyarira kuti zi iwe nyarira kuti zi iwe nyarira kuti zi pamusoro iyi aiwa ane shungu dzake anoputikawo handimbo hasi wrong uri shamwari yangu ndinotokufarira iwevi pane awamwetsawo handimboire nawo iwe ndive shamwari yangu asi chinzwa unzwe shamwari yangu nhau iripo pagara vanhu vako padare
ndarowa nezita kuti ndatichi ndikati ndiani mukati memusha ndikati nemboi uya daira dara ndandotaura pana Mary kwa France ibe ha akona dairi samaningi ba zvaitwa apa gudu ava vanana vane nhaudza wakapiwa wakuenda kumabasa urunzwa here wapiwa terera wapiwa waiti ai watirubatsirwa na maina ambuya kuti tifambe zvakadini chokwadi wakomana hapana airambwa nemusikana ba mbuya rugadzirira wazukuru wake dambudziko awana kutenda urunzwa makatenda Vanondirambira nhasi asi hapana kutenda kuripo ba iyo mitundu iyi ine kwaifanira kuenda wazwa ine kwaifanira kudi mbuya mumusha umu mutorwa ndinonyepa mbuya mumusha chii mutorwa Chimbomira ikani. Ndati mitundu iyi ine kwaifanira kuenda. Asi mira kani. I'm sorry. I'm sorry nayi wana. Kana ndikutaura kuti mitundu yaifanira kuenda neni chikutaurira ishona inoti waridzi kune mhepo dzaifanira kubuda. Zoshandisa matare api iyayo muri kunzwa handi dzenyuba imi makarasa ugo wanga wabva uko uri kudzoserwa mukati memusha une hudaudau waho nekuda kwekunamata mukati atichazvigona atichazvidiba kubva marasa angarwara nemitundu yo ndiani kuti muzofurira nekuti taakurasa kuda kuti ataure kuti ndini uone kuporonga kunotanga kuitwa chii Iyo chinyarara. Chaonga uri kuti hatichagoni kuzvichengeta. Yange ruswera yakatakurwa pamusoro here. Pama muri kuenda kutsime mama akaibereka kumutsana. Pama muri kuenda kuhuni yange rikukuteerani. Ndipo mungotanga kuoporonga kurasa zvisingafaniri kuraswa. Nhasi mhepo dzasimuka dzokuteerai dzosunga mhuri yese kudai. Nekuti zvine ugowa zvine upfumi hwazvo hazvaiita nekubatsira vanhu maifanira kunge mukutobatsirawo vanhu imi right marasaka pamati taakuenda kupi kuchechi chiwai watsvene kuchechi kwacho makokoromora zvenyu mwaenda kumachawa mwaendepi mwabata zviro zvenyu mwauya nazvo zvino utsvene hwacho huripi Ayo ndinya kavava. Uyo akagara apa uyo. Uyo. Ininofara utaura chinhu chine 10 years, 20 years. Inochigona stereki. Uyo murwere uyo. Asi urwere wake kuti muhunzwisise. Kana isisi wamwe kuti tikwanise kuzvinzwisa zvinhu zviri kuitika kune munhu uyu ka. Kuchirungu kwacho kuti tibude neanza. Hapana. Asi murwere. Handiwazviona mwanangu. Zvareva kuti ukaona musha unenge une mutundu hanzvadzi da kugara ndakutaurira chokwadi musha mukuru musha une ugo hawo wazvibata une mutemo une zvinoda kutedzwa une zvinoda kuita sei rudzi uru rwaitobika mhamba uru ruchipira murudo munyasha waifamba zvakanaka pedzepo pawakafunga shuka neti bvati go Nhau dzacho dzese musango pfoo waisa nhau dziya musango zvinhu chandukunyandu pwititi nhasi unouya hai hai
hai imbwa ya Masisiria hai hapa china nechisino ndinenda uyandola kuti nditaure newe waona hoho iri kuita apa ndakutaura kuti inonzi ngozi ya tete wambonza ndataura izwi iroro wasangana naro ndori noita amuitire upi Panga irambe nhau yatete asi mune nhau yana tete wanenge wasina kufamba zvakadini zvakanaka wanga watori nechiwanhu nechitsidziro nechidziro chavo chaitonhodzwa chichiitirwa zvachaiitirwa ariruya wadaro manji neutsotsi hwoutsvene wabva wabvonyonga ndiwo wakabvonyongawa wabvonyonga bvati takudzinga nhau yatete tete uyabva mudzinga pai futi mumusha andizvoba tete akati ndoi nhangu nenyika obva atetereka nenyika ari kungotetereka nechi nenyika asi ndomushonga wavo wanga wakasarudzwa kuti kuti mudzikame muchindike zvada kuputika manje iwo usachavhure magetsi ezvinoputikaziputikeinozita taakumba kwenyu kumba tichamudaidza tinoti mubate zvidhoma kutsidzira tete inyaya yekunge waona kuti musha wadini waremerwa kwakumira tete kuti ave chipupuriro chedu handizvo tete ndokutenda ndokutakura joki handizvo atakura joki handitika imba yako mapoto ako masosi ako mbudzi dzako huku dzako tete ewe ibako tete vhangiri gara panyi patsi tete vagarake patsi votanga kubereka zvevakomana paafendekete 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 zvafamba wadzirwa wakati bulari shiri tete ibva pano tete uya uya aenda musango nanhasi mwoyo wake uri kupopota kuti ndini mushonga wenyu ndini mushonga ndini mushonga wenyu ende wachazoita mushe ende nanhasi hawasati uyu ari pano uyu igumba kana ndiri munzira ndotopopota ndichifamba ndichienda dai ndine mushowa wangu dai ndakaroorwa imwananyi anoroorwa asi sekuru andiwanzwa asi mirai ndibvunze sekuru tete vari kugiya vari kudii asi izvi zvakaitwa nasekuru mashizha namari vachiwirirana saka wanenge uchida kugira uchida kupa mhosva ndiani sekuru ava vana vesavatinyararakani wauya zvakanaka zvigadzirike sekuru wakasiyiwa rimusha mehanzvadzi yake akamudzinga mirai tizozvigadzirwa nati mirai ndiwapindure zvino sekuru mashizha akasiya kombi ngeyawani ndevana vavo ndizvoka wakasiya imba kuborodhero bhuruku ngeyawani 1 2 3 vava ndizvoka wakasiya jeredzwa raamai rinobhadharwa naani nevana vavo ivava wakasiya ngozi ngeani ndevana vavo ivava saka ngavawirirane sekuru saka iyika pasuro yakasiyiwa yatete gudhu chimira mira ndiwauyire iyo wabambo ndabvura uya pasho ewo wavhangeri wekumachechi emeni wafundisi wandau muri kundofundisa ano asi rudo hamunaba nekuti kana kudzinza kwenyu kuri kubhoira wanangu jehovha hamunaba ewo hidiko jesu hakunaba kumba kuti vhangeri renyu rinzwike kunge kumba kwenyu kwakarongeka zvino kana wasemuka zuva rupenga so aha hapana chikristu bawakomana airi hidiko manyara pane wani wabamba kumba hakuna kurongekaba mune mhosva yekurasa mabhasikiti edzinza ita kuti wani ita kuti wani wanzwa marasa mabhasikiti edzinza 1 2 mune mhosva yekuteteresa tete ane zvirango zvaiita kuti imii mugare zvakanaka kunyepera kuenda kuchechi muri kutiza mhosva dzenyu 2 imimi wacho mukushanda shanda kwenyu mune mubata bata nekuti kumashure kuri kubvira manzwa tawirira ne ngatidairani ehe woraita isi mhakaba asi ndati ndikusvitsirei wanangu andizvoba mundarawangu mungakwire mumuti mungadini iyi yamuri kuona iri kutoda isoi andiurunzwa teta rutotaura uyu atiri mupenyu audaidzira kuti becho andizvoba uyu arutotaura
I was a little bit of a girl. Zero. Zero. Good. Sakanya iripo manje. Imimi muri wa penyu. Chikakata ipandi. Anza zenyu kudai so ishungu. Waruda omisha. Waruda warumi. Imimi muna wakadzenyu. Nungo tera masewe. Wane wabashipo. Iwa wanatetua. Wana wana baba. Wari wani. Wanda wabazwa. Muri machinda hao. Muri machinda. Tudacho kwa. Awa tete. Tete. Mirai. Mirai changamize. Ndipunze. Tete. Tete. Tete laina. Na baba muri 3. Magarasa zunu muri 4. Na bankuru wakafa. What was the agreement? Taure ipa anoti chinzwa. Anga mabvumira na uti guys. I'm not sure if you're going to be able to do it. I'm going to go to the house. Musogorera ngopiwani baba baba tatukupa musogorera baba mudoporonga nyaya tete 1 2 mudora sama basket asine inemwe bamusha anga asina uyasa dzaba zvenyi ndokuzoti wani muruzviziva tirutura kunemwe 3 imimi wacho umumu maoko enyu aya ari upfungaira aya tida kubatsirana. That's not the same as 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 Mazikoma bavasa to afanga to do is not remera, chadu was batata was here. Saka iwo avaka, avato sukunu. Nyati avaka to desire to sukunu, just a woman was here. All right. Very good. Susu, I tina o masimba uti to toskun, and toskun. All right. Maita Sakanakam coma. Imimi wana yakura sagadi. Until I'm one. Chibomina. I was in Bunyaro disease, the Pindra and Nimkoma. Imimi amuna mwana ndzandarora mune makore mangai ndine 27 27 years 26 years good so zvinoita wakomana mukaona muine ngozi dzinana tete mukatidzo mune magetsi a wari kugiya wari kufambawo animodi kukunyepera iba mungana mate mwari waza yoja we blue red pink apa muhina. And the Mukaona tete aita moyo wakadai achasvikire kuyambanda pamusoro izwa uruti akasvika mbanda anoramba here ndikamupona kutomuti iyi kuti uye upfuke ukane anoramba here anoita kunanzwa kukokota nendiro yacho nekuti mumwe make mune chii muruda kutodzidziswa kuti munomuchengeta sei tinogara naye sei imi muri kushandisa chirungu apa padi chirungu baba. Pauda chiwa unuzwa chiri. Wanzwa. Nyangwe tichina mata. Tinodi kuna tete we musha. Amuto ziu kuta. Wakati hili na adikina baba. Hili na baba. Baba wanyo wakafa. Uya kutimu garepa msapana pa mai garela mai. Saka mai wanyo wakafa. Saka take and go. Take and go. Sorry.
All right. Kokuzoti kumbake. Daira wakwacha mwanangu. Kuzoti kumba zawira kwakamira sei. Right. Regai ndikubatsire. Hauko kubasa kwako. Ndoda kutaura. Urudi iwe. Ine ni sekuru kugwara kwandiri. Mudumba mangu mune zvinhu zvinofamba kuya apo. Nezvino tubuka. Nezvinosekenyedzwa ma side. Nekumusana. Nemusoro izvi musoro wangu urikurema kutonga mune chinhu chitorimo. Na ndakatosimba kudai. Apo unoraho uraro uchirahwa kuita mukadzi. Murume wangu akafa ini. Ndani 5 years. Murume wangu washaika. Ndini baba ndini mai. Ndine 4 months ndisushanda ndakangogara. Sekuru wangu akauya kuma kwanga kanditaura kuti iwe wafane kuita boyfriend. Handizi kuti wakanditaura kuti handifane kuita boyfriend ngei. Kutora pamwe wakandipa murume zvi. Bruk barinofuma rakatota. Handizi. All right. I'm sorry. Inini kwendakaenda kwendikaenda kuma dokota ipipi ndakapinda mwese kuma chipatara ipipi saka zvondaka ndakazi endawo mbuya ungozira ina ndiya ndakati ndini kaimbuya murude kuti wange zita zita renyu riri papepa muhari saka munhu wemumusha mwenyu pano wakabata bata endai mwauye nasamusha saka inini kubva 21 ndirundo ndiri kurwara kwenda kuchipatara andori negative. I was like, I'm going to go to the basket.
zvinhu zviri kutondinetsa ndinotorwara imi motovanzi muda kuidzima switchi yacho muchiti kwanzi handichazvigoni muri vafana ndingotohwara ndikada kuti ndifambe apa ndizvozvo muda kuzi murape ndikada kuti ndifambe apa ndoda kuzi murape ndikada kuti ndifambe apa kana murume wangu chacha watonetseka mari dzapera ngekundirapisa pese pandinongofamba ndingondorota mabhasiketi ndichirota majira ndichirota ndiri ndakagara pamusoro pemvura ndichirota ndiri kuendepi kumvura ndichitaurirwa zvekuita kudinini zvese mabhasiketi ndinotovarota akadai akazara kuti tange mishonga oraiti mwanangu iyi haine tsiba manje mira ndikupindure dambudziko wakarasa ushi nemukaka awa waida kutora zvisatani zvavo zvichida kutonga musha ndo yako haine tsiba ungouya nemurume wako kana nehanzvadzi yako tiburitse nguva yangu apa yapera dai ndatobuditsa muridzi webasa wacho ndada kutomuburitsa zvinezvi asi chironga naindiuye kumba ndomuburitsira kumba kwenyu anobuda mweira tobuda pauri ive ive apa ndatoisunga ndini apa kuti ewo ewo ndaikatanga inotidhonzera nguva izvi kwawakabarwa kupi kwakarorwepi iri dzinza iri kei ndiwo rakarasa mabhasikiti kei ii kaka saka inda kuuya kudzinza iri matsotsi aya aya ndiwo ndiri kudai kwababa ava ari apa ava havasi kureba kwakatomboitawo vakambounza chechi ikanamatira kuti tiwana kitikiti tuende but tinobatwa sekuru enda kuendaaaditisiye makedha ndamuchembere asi ndigondotiona undorara ndii ndondorariwa orit mambo mutasa waripi iyi ndirusunga baba ndiwo wandiri kutanga kubopa ta kuti joki ridhonzeka handizvoba iye ndiye ndiri kutanga kusungawo toti mushoku yese iite sei ifambe uyo akasvipa handizvoba kuita kuti tikaudidzei cheni yese handizvoba zvandiriuda ndida kutomusunungura nhapwa yaainayo ngaasagumbuke akeba nekuti mutoro waainawo ega achatoudini haugoni ende icho ichokwadi ndingamupopotere hedu kana kuita sei asi dombo raakatarisana naro haacharigoniba asi da kutopindwa mumusha handizvo tochenesa chi musha togurunura handizvoba tochiita kuti wawa ngaiende kwayo shuga kwayo nzimbe kwadzo musha woteramira kana kuchiendawo koorora musha mumunoita kwete makadai so mune murubvutira nachokoreti ndikunyepa here musharukwa gadzirisai zviite musanditi gadzirisai baita kuti ngatigadzirise wauda kosvuta zvabata orit iwewo unobatsirwa asi dambudziko rako tinotibatsira pamusha wenyu tikanga tabatsira pamusha wenyu tungotamba munhumbu menyumu ai ndiyo mimba yezvidhoma zvendiyo ingotaurwa vani ndiwo mimba yeboys andii tungototamba mumwe muchiita fanike uneka mwana ndizvozvo zvingoita izvezvo saka nyaya iripo ngeyekuti imimiwo manje wasikana kubva nhasi baba wana kuramba ba kuti tibatsirane ndizvokaehe chimirai kuwapopotera tida kutaurirana zvakadini zvakanaka takandoti ngatifambe pakutanga bvaarasaka nyaya iripo manje isusu mabatano dzanodarira mambo mutasa ndizvoka mabatano dzanodarira mambo mutasa imimi chironga nai kuti chiremba wauye kumba andiso kutitora inini ba kana madanyi umwe munoita sei aiwa hamusi mubaba wana baba wachasarudza kuti wangoda zvinganyine uye akapfeka wacho yaruko uyo mukomana akaita kunge kuintelijendi uyo ambofunge kuti achada zvipi uyo akagara kumasuro aiye arudziva kuti mabhasikiti akaratswa zvisiri zvoba kune ngozi yanapepi mira bare wana ndipo achazvorora ada kumbarama andari kuonawo kuti haihaihaihai iye ngawabare basi namanama tingobatsirana tasvika tete tisahleba imi mibambo imi ndimwe mudodzingawana neava paumba zvino iwe ungadzingewo chemberedzadaisiwo paumba udoza maudidi ndipo pane zvanga zvichinetsa
wanga wachiyo kwa iyo pachao. Wanga lukana? Iyo pachao wanga wachiyo. Wachito batika na mabimba chayo. Ora. Saka ndaka tola usuti. Ayo wachiyo. Ndipeka nguwa. Saka ndaka tola usuti kubasa to guma wato kuwadzana. Saka kuwa separate ndio kupeza jesa. Kuzi wanga wachiyo wanga sapindira ino wako batika na mabimba chayo. Aywa. Ayo zaiti. I'm sorry. Aywa isinye baba basha. Shine zoma mruti mkando wa dzinga magadziri sayi. Makadi kuenda kwa sabu. Chimbomira kani baba. Wadi kwa adi kani. Butse donge haipezi uka mamba. Makadi kuenda kwa sabu kumuo kumbira pekuti nda chagira. Tetepe kutu ugale hapo zero zi. Mumba sila kumuwa kila umba uyane dambu zi. Umuenda futu umwe. Mumu chagira sabu kuzi. Umumumu wa kila hapo. Kaumba kaumba. Shine zomi na mishi. Mastendi ya kato sabu. Na wani? Na mkuma achipo. Mkuma akatosa gastendi. Iyo akatosa gari matatu. Ya uo anatetawa nea keo achi. Wachadu watu wa gari pangushite. Asimi kwa uyu angali uzila ngu uyu manji zula ngu. Anga indaka na mkuma. Mkuma ndiyo anga wachitura wanatetewezi. Inzu wapa ninyo ya? Panatete. Nyarara hii. Panatete we zila ngu. Anga akatsidziru wa zila ngu. Ndiyo anduru tarazo, kutu wakanga yaitu wana mkoma, mkoma wangu inini. Ndiyo anduru tura wanatitu wachu, wese waruwari wa hiri, wakatu washa graba stedi na nasima stedi wachu watu ripu. Ayu washa, izo mama kusimu zaemba ya zira ngwe mimi ya kaisu kwa nanababa, andi makaisa hapa. Awase manababa wakaisa, ndi mkoma futu wakaisa. Imbaya teteja? Mkoma anga kushitura ute ashinu garona ya pa stedi pa keo. Ndiyo saka itika. Saka mkoma wakazo, shika papu ufasi, mastenda sata wako. Ya kato chengwa nge wana wangu, wakaita kondi kuwa wawo. Jisu takapadara, wani mbedu isusu, jisu takapisama. Manao chengwa ni andazila. Kana utitaite mana na sisi, inandidi, atinambo temani. Wala iti mimi chimbonyare, kwa iwe. Nipotoro nyaya, tete upi. Mazuri tunaita mfemi limedu, kuvakare tichiri wanawadiki. Tete uli wakansi, ano gara pana baba uko mashisha. Kuti. Ndiyo mtemo wanga uripo. Uripo! Waizi, tete uyu, imbaeke ikavauswa, unofa na unko una ya furiwa. Ndiyo anababa. Ndiyo anababa. Ndiyo mzuri tungo dini. Kutu. Saka pendaka nzo tete wa zingwa, ndaka uya kwa haru, ndika tete huyai, ndikupe kwa gara. Ndino uka wakirai, tete kati uo urichi, urikuma na mdiki. Pachi na baba mnini mkuru noti mkoma hawa. Ndikati baba, zumae temi mzikuti mkuru na mata. Makuna mata mura satete. Mashaisha. Wanaocho wakandipindura nini kuti iwewe mgeswe pako. Itachiwa nuchako. Ndikati asi, mangwana zineji, zine honzo. Uyu tete uyu kandru nyipo. Ndikati tete huyai ndiku wakiri. Huyai kwangaru roku. Ndiku peku gara paripo mastende hariko. Mugare. Vahadini. Vahara ambakata yu urichi. Kuri mwana mdiki. Asimu temo watino ziwa mama shisha. Ndeo kutu uyu tete uyu. Uno gara pana baba we kwani. Weko mama shisha. Ndeo mazina niko ita panani. Pana tete. Ini kundisha waka ita mwana waka baita shungu vandi wakila umba kwa wano. Saka ndiko ndiri. Ndeo kwa ndiri wali wange shitoma kundiri. Saka ndiko ndiri. Alright. I'm sorry. Alright, I'm sorry. I'm sorry, I'm sorry. Mazita enyu, iyo wangu waka mbonyara wa nombo vila waka taura taura tinze komorete. Ibe ndapendi na dani. Panate ite, baba wangu asipo zaza wa gara saka nata. Usuzaka kwa ite baba wangu. Baba wangu waka tura hii gara nae. Kuna wangu asara shita baba, ndi wae suturo. Saka kushikusha kwa ite baba wangu. Sinzaka baba wangu changu nguti, nyonga. Aifana kungana tetenge uyu ali hapa uyu kan murukuendere ku side uyu murukenyi uyu wataru kotwa futi ne wana wake ne nawe yashina matomani ungapedzese dzinza ne shina mato magadi kupere kwa mukapiwa betra jesu wanawe si hai ne zvinhu zvamuno ziwa zvakagara zviriko iwo uri munhu mutema usi murungu. Bible rakabva nekupi? Rasa izvana sekuru wenyu maratsa makutambura manje. Akabva akamboenda kudenga makamuoni ipi? Sekuru ndoda kuwedzera kuti pane nyaya yemabasket pane uyu. Uyu ndiye takasirana naye zvamu. Terera tinzwa. Takasirana zvamu neuyu. Unombofa kwe 2 hours.
Nenya dzidzidzi zvinotondinesa nokuti ndiri mwana mudiki. Unotombofa kwe 2 hours akafa kati nya. Achizomuka aitaura kuti nini ndarota ndaona sekuru. Endi sekuru yomusvike ariwo mamashisha. Akati nini hakuna kumashisha pendirugara ndiri pauri iwewe. Ndiwo pane zvinhu zvangu zvese mitundu yangu yese everything. Zviri panani pauri endi ndiwe muridzi wazvo. Endi uchabatsira dzinza rekwamashizha iwewe dzinza rekwamashizha richabatsirwa ndiwe kana uchinge watora zvinhu zvangu izvozvo mitundu yese vaakurapa mishonga yese ndiwe uchabatsira dzinza rekwamashizha wangohwara warudidini iwewe ndiwe uchabatsira inzwa hereruya nhasi ndotaura kuti vakomana bhasikiti remakarasa rine mhaka zvikanjaiwa shupu yegorongo zungopenga mungoendepi imwe mudorerwa ngebhasikiti negona muri vana wegona wafanira musi vana wajesu baimwe mudobva mutondo brarishetiwai pamamende hakuna mwana wonganga anofa nonzaraba mwana wonganga hafi nonzaraba mashizha ngaatorape nyika ipone kwete kurekerera inini ndega makajaidzwa muchatsvaka mitundu mese mambo mutasanga watsvake mitundu mitundu yakarasepi munyika menyu nawa gudhu wakarasa murwizi musango renyu mambo mutasa hana kutauraba muwaripise Hambai. Sekundu ndamshonga musana musana. Ora ida isi mosha. Ndakwana musana seke bambai wasikana hambai mambo. Endai na